say it. Yes, all right. Maspera say man. Spera. Maspera. Yes, all right. Mama needed. Uyu ndiye anonzi Allen Watch. Ndiwo mudedza wemwana. Ndiye Allen Watch. Ndiwe Allen Watch. Ndi. Unaita nini? Inini ndoita zvemakomedi. Comedy ndo chicho. Ndinosekisa. Kusekisa vanhu muchiita nezvemakomedi. Saka makasangana kupi? Takasangana ku-comment section. Asi chicho wakanyatsa kudira mwana wedu. Kangori bo ende kanosimbisa futi maworks. Maworks api usingaenda kubasa? Iwa ye-comedy ndo maworks acho. Wakatanga rini kwa comedy yako? Comedy ndakatanga 2010. Saka tongotwa ni makore mangani 11 years. 11 solid years, yes. Sa uri kuona zvemakomedi zvako zvine future? Yeah, future iripo. Saka mwana wedu ndo muchengeta nini? Nemakomedi wa. Izvo zvatotanga kutoita mari nemakomedi? Asazvanyatsoita but pazvichazofaya ndo pandozonyatsochengeta zvakanaka. Pamudika hamuzi serious. Makambona so kusangana kurara mese kupi? Because I'm not getting it. Makasangana kupi? Zvakaitika ndezvekuti takasangana ku-comment section. And then ini nchobva ndamuti ndau yekuseri. Kuseri kupiko? Kushoot. Vana kushuta. Tikunyatsobvunza kuti makarara mese kupi? That's the point. Yo, Kudzi, ukarara kupi nengomano? Inomba kwavo. Ndokwavanooshutira. Saka ndokwaakutaura zvokushuta, kushuta. Ndikubvunza kuti makarara mese kupi? Kushoot. You guys, you're not serious. Anditi, musana kutipinza muhasha. Okay, fine. Urutaura kuti mwana wedu hauna kana future kuti uchamuchengeta nei, uchamuita sei? Nemakomedi. Alright. Alright. Tangotaura namai Kudzi. Isusu zvatakuita Kudzi achasara panapa tichamuchengeta. Tichagara naye Kudzi tichimuchengeta tiri isusu. Ko mwana wangu. Anosara handiti achiri mudumbu zvake. Kana chirari mudumbu ndoda kutora responsibility yangu. Uneti unomuchengeta nei? Ndinoenda kubasa. Kubasa kupi? Ndo kuita zvemakomedi? Ndo kubasa kwacho. Une mari here? Mari ichazoita zvayo but for now. Unozouya kana ane mari? For now tombochengetedu mwandedu. Ndopa ndiri kutaura kuti ndopa tisurumuzisana because mwana wangu ndochengeta ndega. Ndopa tiri kuti hamuende kubasa. Ndinoenda kubasa. Pamudiki mamwe ndipahasha. Urizvinzo? Inini handisina kuita noise. Ndotozvinzisa but with due respect ka ndaimbira kuti ndichengete mwana wangu. Handina kuramba kuti uchengete mwana wako, unozouya kana azvara. Ndopacho pandoita kuti tiri kupesana kwacho. Zvauri chiita chimbofamba. Hatisina kunetsana pamudiki. Hatitomboda zvese izvozvo. In peace, handiti. Wombofamba tizotaura nyaya yemwana wako. Uya ari kusara Kudzi. Ramba kwazara baba. Wombofamba. Muzoya makuenda kubasa. Kubasa ndozvandotaura kamama kuti kubasa ndopa ndiri kuenda. Uri kuona pana zero anotamba newe here panapa? Saka chifambe bambi. Thank you very much. Sama ukutaka kuti mwana wangu handisikuenda kuchengeta mwana wangu. Handina kuramidza kuchengeta mwana wako, ndati izvi tikumbosiya mwana wedu. Amusiri mako ndomeserera. Ini ndimi tongosvomesera Bambi. Uri kuona chi? Hatida kupanana hasha, toda kunetsana handiti? Handisi ndiri kutokupa hasha. Sanjairira. Uri nzo? Uite uno zviwa. Atambeni abana upana wakonezerera ko panapa. Oy.
Aya. No. Tora phone yangu. Bude shubude. Mira. Bude ishi. Bude. Iyo gara basi. Kana kuruna ndako. Ugena wo? Buda. Atamene ulinzo. Iwewe. Damo kusota. Ulinzo. Nasida ukusota. Akajaidzgo. Aiwa, zvanyanya. Ndakukupedzera nasi. What's that? So waitoshingira kuvhurira munhu yewe. Aiwa, chiregera kutana muchidaro nei. Zvichibva kune wewe munhu wacho maofanana mune munhu wakafanana maine mwana nonsense. Iso indisina kana mhosva. Chiinhai Kudzi? Saka uyo munhu wechemakomedi unochidiyo. Ingondinakidzawo zvanenge achiita paFacebook. Vana vari right iwo nomaziva makomedi acho. Andinozivirepi? Mai vako vanomaziva. Vanoziva. Saka chaanenge achinasoita pamakomedi achochi. Achisekesa vanhu tete. Saka iwo kangoti ndakundonorara naye noti Kuti wasekeswa. Anenge ari pakamera ndozvaingondifadza. Saka iwo chawakangoda ikamera chete kuti urarwe chete. Aiyewa tete. Saka chi? Ndomuda. Unomuda nekuda kwekuti kumwe kamera. Foni yako haina kamera. Nonsense. Ndakumputitsa naso. Ndatorera kuti pasandira mwana. Mafu. Ladies, why don't you value your bodies? Do you know that your body is the temple of the Lord? Why do you give it so easily? Just because of a photo shoot? No. You as a photographer, why are you taking advantage of the girl child? Why are you doing so? You call her for a photo shoot, then you sleep with her. Why? Now you're spreading STIs, HIV and AIDS, unwanted pregnancies, just because of a photo shoot, just because you wanted to take advantage of her. I urge filmmakers, directors, producers, photographers to behave yourself and be responsible. It's Talem Films signing out.